Timata, cucumber, rauya cucumber, multitasking, kubika, kugosha, kuita salad, kana kumira sababa, rauya cucumber, kumira sababa, rauya rinonaka cucumber. Rauya cucumber. Rauya matomati. Makadiko mwanangu. Mamukase kumchebeni. Tama tilipo. Tokupaire ma cucumber. Aiwa ndo atikudedu ma cucumber. Eya. Zvaita manjeka. Tirikwenda kumberuko kubasa. Tinekota tumwa kubasa. Saka tanchitsvaga patokwanisa kuita kawashi. Eya. Kawashi ndoziya muzukuru. Iri dzasiyo. Bari mune muri murodhi munomu zvamo. Honde ukadzika unoramba wakambati taka kudai wozodai. Asi ndokwanisa hangu kugezera mwanangu. Mchembere tikabva tanetsa imemere mchembere. Kubva zvandatengesa mwanangu andinambobvira ndatengerwa ndapota hangu mwanangu. Aiwa mchembere. Aiwa mchembere kana kuri kutenga ndinozotengera tadzoka ndondwa. Ndogeza mwanangu. Ndapota hangu mwanangu. Kana vachikuchenesa twende kubasa. Ora regeti pake pakanaka pamchembere. Ora iti mwanangu. Regeti pake pakanaka. Kachikare kangu mwanangu. Ndaigeza kana toilet kusvika yaitonga dining. Aiyo. Zvakanaka mchembere. Aiwa mwanangu ndapedza. Zvaita mchembere. Yachena. Saka nemanje mundipa nhamba dzenyu ndibva ndangokusendera mufoni mari yacho. Mwanangu handinaye kukeshi. Anola. Chembere dzemuno mzinonetsa tafara. Chatotanga so. The best thing uchanza nyaya ichabude papa. Nekunwa kwave kokona nditovatolera kunwa kwave vamai. Aiwa no mchembere. Munoona ndipaka na nhamba kana dzemwana kana muzukuru ndokuitira izipiti. Mwanangu handina chandinacho. It's okay mchembere. Hapana problem. Change ndo yatensina because sandine mari yakabatana yekubasa. Imi manje zvatogona kuita ma cucumber nyaya chitirongedzera ine ma cucumber esa angachita mari. Angachiita $10. Alright, mongo tirongedzera ma cucumber. Cucumber pitira madomasi ma cucumber. Alright, zvese nemadomasi kuitira takandorongedza. Tokupai mari yacho yakabatana. Madomasi mutatisira ma cucumber kukupi. Ngawesa zveisekuti mari yacho ibude yakanhingirikina kana. Rongedza mchembere. Ndikurongedza mwanangu. Namaine naro kanimwari. Namaine naro. 3 days later. Tiso. Ndimi futhi. Mchembere. Muri kudei. Aiwa mchembere tikutsvaga vepo vanogara ipapa. Ndini muridzi wepano. Muri kudei. Tine magrocery atatatumwa kukambani yedu kusquare.com. Square.com. Yabvepi. Kuna geti ari kubva. Geti mwanangu ari ku South. Ongo. Mira nditsvage pekurongedzera vanangu. But
tinosira varidzirepo. mirai nditsvage pekurongedzera. Ora ichipicho mberi. mirai nditsvage pekurongedzera. Munoita basa rekuda kuti makutama semunhu akafa chinyengiwa. Unofunga kuti kundishandisa mahara. Munoda kuti musauye nesfea.com yeipana. Vamwe vari kutumirwa magrosari egeti muda mutauriro. Kutumira anhu asina kana kurongeka. Vamwe vari kutumirwa magrosari nemagrosari.com. Iye zvino zvimairinda angasatondiseka kuti ndakatumira zvisina basa. Vanodhirivhara in time. Magrosari.com. Nda kutiudza getu tisinga mwana asinganzwisisi. Magrosari.com, simple as that. Tumira zvinhu zvasungata izvozvo izvi. Handiri kuona ipano square.com iyo ndiri kuona magrosari.com pano. Damn it.